Iwe chikomana, uya kuno. Gara pasi apa. Handi mamati mapedze. Ah, iwe usatoita pamuromo uri kuzvinzwa. Ndoda nyatsoziva. Une chokwadi kuti munhu wawakasangana naye mukadzi wangu here? Wandati eh wani Godobori. Makasanganirana kupi? Muroad uku paroad yekuenda kuma Red Roof. Ndobva wataura naye? Eh. Iwe mukomana unenge une dambudziko iwe. Handina kunge ndakutaurira here kuti regedza kutaura nemumwe mukadzi unange kwauri kuenda kune mukadzi wauri kuda. Vakangonditi maswera sei ka Godobori. Ndikangoti maswera sei. Ndakati adzi. Iwe usade kuita nharo iweyo. Ndikuona uchipinda nematambudziko mukati meupenyu hwako. Iye zvino izvi wakushungurudza vadzimu manje. Pazvasvika apa hapana kumira mushe. Gara ipapa panditsvage umwe mushonga unokwanisa kusudzunura. Iwewe ka une dambudziko iwe. Handi mama andipa kuti. Ah iwe. Usada kundirwisa iwe. Zvauri kutsvaga unosangana nazvo. Ah. Ah ah. Wakudya futi nyama. Uchaita dambudziko mune upenyu hwako iwewe. Siya nyama iyi. Iwe unenge une dambudziko chete iwe muupenyu hwako wese. Uchafa uchitambura ukaita zvauri kuita izvi. Hauteereri. Iye zvino tasaona. Wakanganisira ini chaiye godobori. Mhiko dzangu dzakutokanganisika panapa. Ah, godobori. Chii? Hamusi makunyanya. Ah, iwe ndinyararire. Kunyanya kwekuita sei? Iye zvino zvikaramba uchiita zvauri kuita izvozvo uchiita mapitsi nemishonga yangu. Ah, rega uone zvichaitika. Mani. Pamuri ndinofamba. Nyarara, uchafamba nemakumbo uchienda semawiro awaita. Zvakwana kana wakomana. Zvakwana ndiwe mudzimu. Iwe chikomana unenge une nharo. Ndiwe uri kuparira dzinza rekwenyu kutambudzika. Iye zvino tasaona. Wanotoisa mafuta angu eshato anodhura kuti ndibvise. Mhiko dzawakutokanganisira ndedzangu inini. Chibva pano. Enda unotaura nemukadzi wauri kuda, usataura nevakadzi vese vese. Chifamba tione. Oh. Name. Ko mwana mamita sei? Ah. Mai mwana, zvimwe zvinhu hazvidi kutongesa matare. Ah. Idare ramakutonga iri. Mungamba madaro mwana here? Aiwa, zvatopera zvakatopera, zvaakaita zvakato zvaenderana nezvanda kutosunungura mhiko kawo. Kanganisira dzinza resu. Haya. Aiwa. Gringo. Ko chichi wazora kumeso? Ah, imama ini. Ndambokubvunza kuti muri kuenda kupi here? Ha? Handi ndiri kungozvibvira kwandiri kubva imi makundibvunza. Sorry zvako mwanangu. Ndapotsa kukubvunza. Kwapa makuita sei kuti? Ndanga ndichida kungoziva kuti chichi wakazora kumeso. But muri kuswedera kwandiri. Pane zvandoda kuti ndibva Ah, imama imi. Ha? Aiwa siyanai neni kana kumana. Ndedzei naye ndikuda kuzivawo zvangu kuti chicho miraka mira pane zvandoda kukuudza ka nhai pa iwe hausadaro kani nhai gringo Ko wadzoka kuti chikomana chiiko naye Ini godobora handisida zvekutaura nemi. Ndipei mari yangu. Ah, Ah, mari yako iyi ndipei mari yangu godobori. Iwe unenge une pamuromo iwewe. Wati? Ah, zvinhu zvenyu hazvisi kushanda izvi. Ah, iwe usataure zvinhu zvinotsamwisa vadzimu. Utaura kuti mishonga yandiri kukupa haisi kushanda izvi. Ah, tarisai muone panze apa. Ndiri kuteerwa panze apa netemberi. Ha? Ah. Andi ndiwabva uchiti uda yerobhoni, ndiwoka yerobhoni yacho. Ah, yerobhoni munhu mukuru akadai so here wagere utori. Ha? Iwe usataura zvisina basa. Munhu mukuru ba ndiwo yerobhoni kauya kutsvage. Aiwa, ini ndipei mari yangu godobori. Ndipei mari. Iwe chikomana ka ini zvekutamba newe handidi. Ukuramba uchizama kuyedzana nemidzimu yangu handidi. Pawabva pano waita sei iwewe? Ndasangana naye wamai avo vakangondibvunza kuti ko kumeso waita sei ndikavapindura kakuti zvinei nemi inezvi ndakuterwa. Ah! Watotaura navo? Handi vangondibvunza here? Amai vangu moyo iwe. Chikomana iwe ndikuona une dambudziko guru chairo. Mushonga uyo wandiri kukupa ndokuti unotsvaga huku nhema wobva wabika wotsvaga murume wauchapa kuti adye huku iyeyo ndiye achatanga kuteerwa naamai ivavo. Rega ndikutaurire chikomana, usakanganise mhiko dzangu. Iye zvino uchibva pano Usataure nenyangwe mukadzi zvakare kusvika wasvikira kune mudzimai wako kuda kuzvinzwisisa. Wobika huku iyoyo wotsvaga murume waunopa kuitira kuti ateerwe ndiye nemudzimai uyu. Handichada zvekutamba newe chikomana. Usatsvage, usataure zvako nemumwe munhu. Godobo, ndada kubvunza panyaya yemhiko iyi. Saka huku iyi ndiani ari kuitenga? Ndini here kana muchandipa mari yehuku? Chikomana usade kutamba nematare. Zvauri kuita nemhiko iwewe handisi kuzvifarira. Iwe. Saite zvekutamba neni uri kuzvinzwa. Vadzimu havadi kutambwa navo. Zvakuramba uchiita izvi. Iye zvino unofira mahara iwe ukaramba uchiita zvauri kuita. Iye zvino chibva pano chiita zvandataura. Musi wauri kudzoka pano uchipinda apa uri kuita gudo iyo bveni. Chisimuka ubve pano. Usawane waunotaura naye munhu wechikadzi. Nekuti kudzoka kwako pano uchipinda pamusuwa apa uri kuita gudo iwe. Ah, gudo bori. Mishonga yenyika iyi. Ah, mwari. Ah. Gogo, sviko. Ah, svikai svikai. Ah, regai ndigare panapa. Oh. Ehe, ndoda kukurumidza kuenda. Saka ukazogara pacheya unogona kunonoka. Eh. Makasimba? Mati gogo. Makasimba here? Ah. Mazuva ano ah, handisati ndasimba asi ndikudyawo zvekuti ndidii. Ndogona kuzotongosimba manje manje. Oh. Eh. Ah. Ndatumwa namukoma Gringo. Eh. Vati vakasiya bhachi. Mm. Eh. Siya bhachi. Eh, zvakusiya bhachi zvetinokupa saka hanzi Oh, hanzi ndipihwe mundipe bhachi. Anoridii? Oh, haa ndodaira kuti vari kuda kuita nhau dziye dzavo dzekuroora idzi. Dzekuroora? Oh, hamusi kuzviziva? Hapana zvandiri kuziva ini. Oh, ah, maybe kungoti zvinhu zvacho zvakangoitawo emergency. Vakanzi namudhara eh, vari kuda kupuhwa imba. Eh. Saka mudhara akati vatsvage mudzimai wekuroora. Saka mazuva ano anotoswera vakabatikana kutotsvaga kuti vaone because pane vakatomboya. Saka ndonhau yacho. Ah, zvino inini bhachi handisi kukupa. Bhachi handikupi. Ngaauye atore bhachi. Azvitorere ega. Kana kuti moya mese. Enda unomutora muuye mese panapa. Oh. Unongobvuma wongotumwa zvese zvese nezvisikatumika atore bhachi yaagone kutora ega. Enda muuye mese pano. Handisi kuzokupa bhachi. Mukupa bhachi ndichiti ndiri kuitei? Moita zvekutamba nekuroora imimi. Kungoti enda unotora bhachi. Kungofunga chete kuti enda unotora. Zvinhu zvakangoitwawo emergency ka. Emergency yei? Ah, Enda unomutora uko. Iwe chidress chacho. Ausewe mupambiri. Hee makachena asikana, hee makachena asikana. Hauziriwe. Iwe. Achange jongwe munhu achifamba achiita kunge sei. Achida, achida, achida. Ko kuzvida kuzopotsa mafuta hobho hobho. Alright, saka regai ndiende. Regai ndiende. Aizvo. Matova nemango. Zvimwe zvinhu so. Gogo. Mango dzatoita. Mengo dzeiko? Hati watumwa bhachi. Watumwa mengo here pano? Naiwe Nyari. Nyari. Zvendanzwa nemuzukuru mbudzi yadhura wambozvinzwawo. Unditaura kuti hanzi izvo ndatumwa bhachi naGringo anoda kuenda kunoroora. Gara apo. Kugara apa kuita seiko ndinoda kugara here kwei? Ha? Asi wakazviudzwa kani naGringo? Zvekuti ada unoroora ndiyani? Mbudzi yadhura kani yanga uyu wekusakwana ka uyu muzukuru. Ndiye anditaura kuti hanzi ndatumwa bhachi kuti hanzi enda unopuwa bhachi. Gringo anoda kunoroora. Namukoma Gringo. Eh. Vada unoroora mukoma Saka Gringo. ndiri kutobvunza iwewe kuti pamwe wakaudzwa ka iwewe. Mama ndina chindumboziye ini. Oh. Ah, vanoda Kuita zvekutamba kudaro nekuroora wedu wee. Ungakadhakwa here? Nai wakambondironzera nezvazvo. Anzi havana Kuti pamwe anga akabhema mutoriro aumunzwisisi kauya uyu anokwana kauyu ndikuti icho kuti mukoma Gringo vada uroora. aungondizivi kuti ndiri mwana wamaira shumba chaiyo kuroora Mama. kungofunga kuti ndakuroora kuita zvemahumbwe kutamba kudaro Kure madi mambo vafonera musati makwira BP mozotipinza busy. wakuti panapa. kudiwo futi ndipedze futi mari yeairtime yekumufonera zvisina kana kana topiki kwayo zvine topiki here izvi Au, zvina yatoo topic mama. Mama Aiwa. vafonera manzo ina handina chandoziya. iwe kana uine airtime ungafona ndiwe inini handiiti zvakadaro Vanozonditi Handiti wazvinzwa zvakadaro. nani mwana mudiki ndinopindira pai panyaya idzodzo. wakutonitaura zvekuti ndifone nekunetsa kuri kuita mari mazuva ano ndoonekwa ndichifona yangu mari yacho ndinonga ndaiwanepi dhora iroro ndikatengerawo zukuru vanomwa tiyo watenga chingwa ndawataura kuti muuye mese tichapedzerana kana auya pano ndopetinopedzerana ipapo Haina havana ndafunga kuti akakuudza kaini Ah, havana. babangu iwe Ah, mwana apa Ambuya, ambuya. Muri bo. Kuchirero. Eh, inini. Ah, ndorwa smart kana sekuru chatora kula vana dho. Aiwa, wakachena muzukuru. Ah, Eh? wakachena. Ah. Ko ndamuCD ka. MuCD. Asi wakutengesa maCD futi, wakasiya basa. Ayo. Eh. MuCD ka vano vanosunga ava vasina pfeka uniform mapurisa asingapfeki. Oh, maCD. Aizvi, Eh. ko wakaregedza kwako kusecurity. Ah, ikoko ndakapromotwa. Oh. Eh. Ndakapromotwa. Kemakorokotwa. Kasi asa Oh, kune maCD nhai. eh Ah. vari kuhobo. Oh. Eh. Ah, asa musukuza latest. Ai, ikuyi futi. Bhasikoro ka. Eh. Mune bhasikoro. Eh. Ndakamubata. Hausatauri. Ah. Eh, makorokotwa muza zvaindinetsa. Ndakaenda. Takazadza rori nemaCD. Oh, wakazobuziya kumba kwake manje. Takamuwana. Eh? Kikiri kikiri naye. Bhasikoro bva ndatora. Oh, Bhutsu manje. Anomhanya. hausatauri. Anomhanya. Ah, rori yese here. Inge wati mama akazadza rori wani naye muzukuru. Vakatadza kumubata. Usatauri. MaCD anga akazadza gonyeti kudai so. Oh. Ah. Wo pakuzojitika paye. Angaenda. Eh, Aenda. Mbavha ndoziya mbavha. Amene munotamba sei nevasaya vanhu vekoko. Ah, ko isu vemusika ka Mbavha. tinongotamba navanhu vese tinge tizere kuti matsotsi. Matsotsi gogo matsotsi. Ah. Asi chero wakariona. Ah, bhasikoro ndakaroora gogo. Ah, bhasikoro ndakaroora Ndosaka gogo. kubva wairova smart. Ndada- Kufarira bhasikoro. Ah, ndada kuroora ka futi. Ah, hey. Ndakutera. Unotogona kuti I love you. Eh. Ah, usatauri. Ndamboita umwe. Oye. Eh, ndamboita umwe I love you. Eh, Ndada. ndobva wadiwa. Eh. Saka ari kupi manje? Ndo wakuroora. Aiwa, ndatotsvaga umwe ndati ndagogo nditsvagira. Nditsvagira. Ari kutofana kuti ndakuroora usati wawana. Ndomuwana ndimuripwe. Eh, asi hauna uri right. Handi. Uye kugara wakadanga rako munhu. Eh, munotsvaga chidhinja lezvi. Ah, ndoda. Ona kana kasmart kacho kandakarova. Eh, wakachena. Ah, ndakarova. Eh. Kana sekuru. Manje- Sekuru ndadziro. Idzo dziya dziya ka kana uchida musikana manje dziya dziya haudiwi. Eh? Ihombe. Dzakatiza nembavha dziya. Haudiwi. Dzinoita sei? Ah, unoita sewakadzibvisirwawo nemumwe munhu. Haa dzinokunyimisa. Saka mukuti handiroore ndikapfeka idzodzi? Haa udiwe. Ya udiwe dzedze chingosiyana nadzo zvitenga dzimwe. Manje wasvika ndakuenda muzukuru ndanonoka kubuda sekuru wako vanonoka kubuda. Mama watora kumusika. Eh, ah futi. Ai, haachirega nditakure gogo. Ah, sure here muzukuru. Ah, rega nditakure gogo. Ah, eh, Hako pane pamuchatakura muzukuru aripo. Ndinozorambwa nevasikana here? Ai, ah, kana kana. Ai, andotakura gogo don't worry. Oh. Eh. Ah, don't worry. Ah, don't worry. Simba riripo gogo haafacha kose munhu. Munongoziva kama CD simba. Eh, eh. Rakatendwa. Mandichedza. Eh. Kwakanaka here because ndanga ndichidziya zuva ndiranga richinaka saka ndikutya kuti ndogona kuzodzoka rapinda mumakore ndikazokundwa nemadzvinyu kudzirwa. Ah, ndangoti nhasi ndimbokugadzirira ka something ka right. Oh, handipe. Unoona mbudzi yacho tashanda tese zvakanaka. Ndizvozvo. Ini pandakashandawo namudhara ava vandipromisochi imba ndakaroora. Alright, saka muda kuko mumwe room. Aiwa kana zvizvo zvatiri kutaura panapa. Ini kuti iwewe mashandiro ataita tese zvakanaka. Ini ndochikugadzirirawo kako kachidimbo saka nhasi ndakutengera huku. Matengera huku iyo? Ikai, ndatoibika. Musaite mafanzizi. Ah, anonzi mafanzizi kana kuti mafanzi. Ne? Ndozvandataura kazvimwe chete zvekungonakidza vanhu mahara. Nekuda kungondifadza. Ko ndichakunakidza mahara pa. Iyo ukaona munhu apromiswa imba indotadzawo huku. Eh? Ndokwatinomiramira kana kiriko, eh? Zvishuwa. Ah, iyi huku iyi. Pakuti pari kupiswa. Aiwa, hapana kubikira gulashi chaiko. Shuwa nekutsvukira kwakaita. Ndeyako. Ini? Asi ndiri kurota. Aiwa kana. Ah, right. Handisi. Ndeyako. So, sekuru zveshuwa shuwa. Ndoidya iyi. Rowa huku shamwari. Oh, okay. Iwe, mbudzi yako. Uri kuita izvi muno? Wakatanga kupinda muno mukicheni rini?